Nomia Chiringa. Ndakwiro dare murume wandigudire pachena akangondisiya kumba nevana akatakura hembe dzake akaenda akati andichada mukadzi. Saka izvezvi ndinongogara ndega nevana kana chikafu asi kana kunditengera. Saka ndanga kuti wandigudirawo pachena kuti achiri kundidera kana kuti achada pamberi pedare. Sezvo akatora pamberi patete vangu akati nina mukadzi andichada. Baba, ndikudirewo pachena nomukadzi wenyu ndano mazuva ndega. Dare. Inini ndinonzi Eti kare ndiri sekuru wemuzukuru ndauya ndakamirirawo muzukuru wangu anonzi Matthew ari kubasa ari kuchikoro kwaari. Saka pakasvika samanisi rachangamire ndakaona kuti hazvikodzere kuti ndisauye kudare kwachangamire ndokubva ndafondera mupurisa anova ndeye akauya akatipa samanisi ndikati muzukuru Matthew ari kubasa kuchikoro kwaari bhozi semunhu ari kudzidzira ari kuita zvemarketing kumasasa uku. Saka ndati inini handingashororora Changamire, saka ndati ndiuye ndimirire muzukuru wangu ndiye handituma Matthew Tsuro kuti ndiuye ndimirire nyaya yake iyoyo. Zvikanzi nemupurisa aiwa kana madaro munenge makudzagarira Changamire ndosaka mandiona ndiri pano ndiri hanzvadzi. Matumwa nemuzukuru mungure umaizwa here hanzi hanzi muchiri kundida here kana akutumai mamirira kutokudii minu ndaizvo inini ndati takadya tikaguta inini hangu handichada nokuti mukadzi uyo anonetsa ndo mashoko andatumwa nemuzukuru yadzoka kwamuri amai akakuta ndakaona kuti ndidzokere kumba kwacho pasina nachakaendesa hakudzokereke kumba kwacho akangondisiya kumabhuku kwacho kwatinoloja ndopandingori pamba pacho iyezve akati niye vana 2 vatinavo vana vacho havana kana mabheki airamba kuti titoresa vana mabheki aizoti atazondisiyaisa izvezvizvo mabheki haanetsi iraitsamba munhu ndobasa redu asi mazwa enyaya ndazvinzwa mauya nayo iyo marizini akupai nai mazwa maguta kai magutei pamusoro Changamire rizini yaandipa yekutanga chaguta chii chaguta aguta kushungurudzwa nekunetswa nemukadzi iyeyi. taura zvakanaka pamuri manje andiana ndisaisa semunhu atumwa maasekuru mumwe here musi mungataurire dare rino kuti muzukuru wangu akambouya achinditaurira pamusoro pomukadzi uyu nokunetsa kwaane. Ndinotenda Changamire muzukuru uyu kana inini chaipana pandiri panapa ndofunga atotanga kutondoona nhasi kumushedza kuti huya tigare pasi titaure nyaya dzako haatodi chibva mamira ipapo muri chii pakati pemuzukuru kana muchizomirira kuti akuparadza musha wake kobva akushedza imimwe makadaira mashoko ake munenge mumbori munhu akaita sei uko oda ndinotenda Changamire inini handina kumirira kuti musha uparare ndofunga nyaya iyi iye mukomana iye ari kuchikoro ndinogona kutoti titi kana zvichikwanisika ndogona kuti titi ndimfonere munzwa achitaura takazama kuenda tadzisai imimi zvinizvo maifana mutaura kumba kwenyu musi wakupai mashoko okuparadza musha ndo pamaifana kubva matoko kana pafoni kutaura so mabvuma kunzi asekuru endai munoparadza musha wangu musina kana mavhu madii kutaura kuti aiwa chikoro chino nguva yacho ndinotomirira kusvika wauya tigari 1 in 1 wezi kuparadza musha hakuna kuchipa but imimi saasekuru vandaona muri mukati menyaya mama zvitonge zvinhu zvakachipa. Ndinotenda Changamire chokutanga asekuru zivei kuti munhu akabereka naamai nani vanorwadziwa nezvamukuita imi saasekuru ngatirei ana asekuru wechokwadi ngatirege ana asekuru makuru anonakidzwa kuparadza dzimba
dzevazukuru kana asingakuteererei chakutadzisai kuti mushedze wane mwani mukagara achikutaurirai matambudziko ake nokuti kumashure kwanga asingakushedzeka muno nhasi mamashedzwa mamanakirwa nokushedzwa kwanhasi ndinotenda chakamiri ndiri kuti ndakatomboshedzwa ndikamufonera iyeyu mubvunzei kuti ndakamufonera kuti dambudziko riri kumboitika chachaira kwauri nderei ndikatuma umwe muzukuru wangu mwanditori naye panapa papa ati watori muno mudare muno ndikati enda nogadzisa nyaya iyoyo akaramba akati inini handichada izvozvo chese chiri kukonzeresa kuti ataure nhasi no nyaya yekuti mabhedha hakuna chakati akatotaura kuti vana havasi vako saka mabhedha ekupekera saka handifana kunge ndichitoresa munhu uyu anonesa chakamiri ari kuspesisi kumasasa vatori pamaexamination izvozvo vari kutonyora ini panobvunza wandaida kubvunza imisekuru kuti imisekuru kura kusvika pazere nyamunambopera manetswa nomukadzi ndinokupindurai chakamire inini ndakanetswa nemukadzi kasingatoperi asi mukadzi zvaanoita asi uchiri kunetsana here izvozvo hatishandisana akurawo asi ipapo pamuri kutaura ipapo ndakazama kuedza kutaura pese papo pekuti ipimi vanhu imimi muchiri vana vadiki itai kuti titi tikuyananise kushedza nevanhu vechechi vanonamata natete vangu vari muri mukati hatiti maona havabvume hatisi kunyepa ndichitaura nomuzukuru wake nhasi vechechi vamakutaura chavazishedza vechechi takazonunguva wana kopi mimi magara muchiti mimi haute habvume ndiri kuti vechechi takatovashedza vakagara naye pasi akashedzera munhu asingabvume airamba ini ndikatomufonera musuku nonono ndakatomufonera koshako isusu patirwadzi mapinda munyaya yemunhu asingakuteererei chakupai kuti mupinde munyaya yemunhu asingakuzivei kuti muri asekuru basa rasekuru munorizivai womuchangamiri basa rasekuru ndiri kuyananisa kukana munhu iye aratidza ndamushedza ndasasekuru vaaratidza kuti ina handisasekuru vake chandomupira mangwana kuti enda ndinoparidza imba yake chii inini ndopokangana mamakateerera pindurai zvandakubvunzai kuti inini muzukuru handideka kana ndikamushedza kuti uya ndingadzidze nyaya dzako habvume asi kana kwakuparadza wogoda kushandisa inini ndomuregerera here munini munhu iye haregerereki but munhu andishedza inini handa kushedzwa nekuti ini ndatumwa nemuzukuru wangu murume wake kuti sekuru endai munondimirirawo musashore dare ngatimbobatewo pamuromo isusu taona kuti nyaya iyi kasi ava vana nyakutaka vashina sei hapana chava chachinja ozi shoko vatopirwa kudhara dare rakagarwa kudhara nyaya yako chete yekuti hanzvadzi yangu isununguwe kuhweshereni zvepfuma kana vabereki varipokwira dare kuti vapiwe kwavo vobhadharwa kutambisiro kwakaita mwana because kupedzesera ndichiti haasi muchete muzukuru achauya kwamuri achiti muvake imba kune vazukuru vakawanda asi mukaramba makadaro muchaparadza mishera zukuru yakawandisa saka tinoda asekuru wokuti asekuru vazive basa rao ndinotenda changamiri uye tida kuti asekuru kana makuenda muende muchizwa kuti dare raziva kuti imini manga makagara kudhara amai vangu avo vanga vakagara mumusha vasingadiwe uyezve imimi asekuru tiri kukukumbire kuti muva asekuru vanogona kuvaka mugoita asekuru vanogona kuzodzora manext door kuita asekuru vanoparadza andona mafuta akupedzisira taura izvi mwana yakwamwana tine urombo kana vana sekuru tichiguma kuitwa maspokesperson ekuparadza dzimba inini ndinosenza kuyunivhesiti hatina patinoisa timetable yemaexams on a weekend saka ndanga ndichikumbira dare rino kuti nezvavaudzwa nemuzukuru wavo
mangwana vanonyara vaviri ava vaita sei vawirirani dai mambo maregedza kuramba mwana wangu achirambwa naasekura kana kuri vachinyora exam kuri vakuti svondo rinouya kana svondo riri pamberi maexams anenge aita sei semester yaita sei ngauya azvimirire akagara ipapo kati papinde mambo tichiti mashoko ataurwa namusona taakudza netaaremekidza asi nyaya inoitika muri kuona kuti vanhu vakatarisa kwavabva mabva kupi pamwe vanhu vakadai vanhu kumoti aita zvokutumira next time aite zvokutumira haatogara aregera kuwe asi uye anoramba ari panzvimbo yechi kana achida mukadzi wake hapana chinotadza kudzoka neshereni remudanira makugusha achiti aiwa nini mhuri yangu ndikuita sei zvikuita pane pamwe pokuti unogara wakasungira mwana waridzi anosvika achiri mwana mudiki anobva achiobva pariwa nechikomba kana nhasi kana mangwana woita sei chinosa kuti yakubhenefita maita basa ndatoona asekurabusa shere anyway zvazvinoita nyaya idzi sisi ini handidi kuti uve emotional nokuti situation yauri ndoizwisisa nokuti hausiro kutanga kutonga munhu kana wanza uchadiwa ukafosera unotambudzika ndiwe zviri nani kuti hama dzako dzikutore dzikubatsire mukana nenguva zvichiri kikadatya kuri yambo ini ndinovatendera sekuru kuti vaita kasi profita charokudaya chakakwana chidararani ramambobushu isaishireni shireni redu muno midhori andina kubva ndatomupa netransport pamangaziva ndatuma nomurume wako ndini sekuru vako sekuru vaMathew Tsuru ndakupa gupu reri muzukuru nekuda kwezviito nemabasa zvinova zvimwe zvacho zvaunoziva ivo zvatisingakwanisi kutaura mukati memunodaro $10 iyi pamwe wasina mari yetransport wochikwira transport wofamba zvakanaka tinotenda hangu chakara usikana utamsodzi ini ndinofara stere munoziva ndikufungidzira kuti kudiwa ukaoma asi kuzwa chokwadi kwakaita se ave arikuve emotional but vana vaira vana basa tine chemberedzo kuramba zichiroorwa zichituna vakomana tinyebe asi norwadza stereka ndokuti vana havana mabhethi vanofanira kuzadzidza vavo saka saisekuna mabhethi baisestitutichuza asi kuruva wera nyaya yatakutora panapa isiyati emuzukuru a murume ndiyo murume womunhu inoda bhethi baichused hapana munhu ari bhizi kuisa munhu system yegovernment kuti mwana ayo wenyika kana mapikisana neni iwana tokupaisa munhu wekusungaira aiwa handipikisana nemuchakabva muchibva muno mudare mambo autorezi vachengete musamubve pamuri ramba irresponsibility yayo samashanda zvinhu mazuva ndazvinzwa chakabva vaya panodaidzirwa ziitenezi ndomari inochengeta vana vakagara natural benefit mazvinzwisa your benefit sekuru mwana wemari kuchengeta vana nerete vana vake iwewo kana vakati vakubhadharira vana vachatibhadharira ivayo vana ava vanochengetwa naamai saka vakubhadharira vana vavo vachichengetwa newe saka iwe usamuvhe don't worry about the rent sekuru vachatekere of rent tomuridzo munhu kurovana haukwanisi kuendesa vana kwavarapa vanokwanisa kutora vana vachivaona ese maperensi makachengeta uyoona vana vavo ndizvozvo sakachengeta vana vako sekuru vachaita se pamusoro chakadoo imba iripo 3 rooms kuairport yavakapuhwa natete hanzvadzi yangu
amwene vake vari mudare munhu vakapfeka megreen Kuti mimi vana vaenda kugara ipapo nemukadzi uye. ndo pamba pacho pavaigara iye ndenyakuti mukadzi iye ngatibhei kuepwedi tiende kunogara kunzvimbo iyo yekurozha murume ndekuti inini mari yacho ndinoiwana kupi ndiri kuchikoro kumaprendisi imba iripo Asiyana manje asekuru. Yarara. Iwe nayo mira ka uri mwana wa mako. Asekuru zasiyana. Inda kusa mutongo. Imba iripo mukuida here. Ndo zandikudai zvavasipinda. Kwavari ndo kwavakugara. Bhadharai rent muite tikiro kuvana venyu. Imimi chikafu chichauya. Vana vachabhadharirwa rent. Vana vabhadharirwa kuchikoro. Nani nemurume wenyu. Inenosena baba. Zvese zvozvise judgment yavo inotera. Others. Ende mubashire mungoti hanzi tadyana kuti. Uri early 30s ke. 31. Mfana. Munokushamba munororwa vanhu. Chona paunobuda panze apa unotora nhamba apana ivava. Saka usave wariti uchotowanikwa kuti. Sungano pama ini. Pama dzako shere. Yapera nyaya iyi. Apa. Unopa waudzoka munomudai. Nenhau yepfuma. Pane vana. Pane zvinoda kuitwa. Nokugowana zvakashandwa. Saka muchadzoka munomudai musawana mutima. Murume ndio uchadzoka. Andodzoka chakadzoka. Saka munouya. Muwa maisa ningenye pfuma tizvana. Maita basa. Samode pfuma. Chisumuka musikana. Ipashere nako soda usumuka.